Ndodana Mkhanyisi Chuma has appeared in Joburg Magistrates Court musure mekuuraya vana vake vairi nemudzimai wake ku-UK ari kubatwa zvakare nemacharges ekuti besides izvozvozvo akasvika kuSouth Africa achibva atenga 9mm pfuti yanga isiri kuzikamwa kuti iri pamutemo here kana kuti haizi pamutemo. Pachine ma-further investigations ekuti vanzwisise kuti akaiwana sei pfuti iyi, amirirwa nelawyer rake rinonzi Crispin Machingura wekuZimbabwe. Vamwe vari kuti kuunozowana lawyer seiko panyaya dzakadai. Aiwa guys, hauzombonozvimiririri murume ari kuratidza kubatikana uye maziso akazvimba kuita kuda panze. Vamwe ndo vari kuti maziso ukaona adaroka munhu anga achitoedza kuzviuraya. Regai timbonzwa zvishoma pamusana penyaya iyi. This stage then your matter is postponed until 22 July 2026. Matter is postponed to establish your legality. Murume uyu ari kunzi hapana bail nekuti atori flight risk since ku-UK akabva achimanyako ari kuti iye moyo wake uri kuda kuti aende ku-UK. Anotaura chikonzero chakaita kuti musoro uteme. Imikani nyaya yacho yakaoma, inyaya inorwadza zvikuru. Brigadier Athlenda Mate of South Africa vati iwo they are working together on the case of Ndodana Chuma who is accused nemhosva yamunoziva. Vari kuti iwo in as much as akawanikwa ane firearm tiri kutoda kunzwisisa kuti status yake in this country iri under investigation. How did he get here? Ari kuplana kuita sei? Apo vachimirira kuti extradition order yacho ipere kugadzirwa. Kuwanikidzwa uine firearm kuSouth Africa isiri pamutemo 15 to 20 years panyaya dzana bhela dziya handitika. And remember uyu pane pasina deal nekuti anotori nehistory yekushandisa zvinhu zvinouraya achikwanisa kutouraya. So yake nyaya yakati uomei. Regai tinzwe Athlenda achi-explainer. Illegal possession of firearms and ammunition. That matter has been postponed to the 22nd of July. And on the second matter of the extradition, the court has also postponed that particular matter to this 22nd of July to allow him to consult with his legal representation, but also to verify his status in the country, whether he is illegal or legal. But the information, like I'd indicated earlier on, is that he entered the country legally, and I did unpack that at that time when he entered the country, he was not yet circulated as a wanted fugitive. But I think, colleagues, I must really give credit to the team that is behind me, our SAPS Interpol team. I don't see the other member, really for the turnaround time. If he entered the country on the 5th and already on the 10th he was already apprehended and he has now appeared before a South African court, I think that's quite commendable. It just shows that our teams are really efficient, they're very effective, and it demonstrates that our capabilities in terms of investigation. So this is the team that actually, when they heard about the wanted fugitive, they immediately searched on the movement control, and they are the ones that actually confirmed that he was in the country, because the movement control system had actually confirmed that he entered the country on the 5th of July. They visited various addresses, including a popular hotel in Sandton where he had checked in upon arrival, and thereafter he checked out, and they visited various addresses as well until he was arrested on Friday. So I think, we really need to give credit where it's due in terms of the expertise and the capabilities of our investigating teams. So for now, we wait for the 22nd of July, but what is important is that, yes, he is facing a charge in the country. He will have to be trialed and sentenced and convicted in South Africa. He will have to serve that time first before he is extradited out of the country back to the UK. But on the UK side, I have engaged
engaged with my colleagues from Interpol, and they have confirmed that they have been engaging with UK authorities, and they are quite confident that in no time they will have the full extradition documents in the country, where the court firstly has to find him extraditable, and then the Minister of Justice and Constitutional Development will then give an order for extradition. Explanation ya Brigadier Mayenzwa kuti mukomana achaenda but anofanira kutomboseva sentence ari muno South Africa. Pabvunzwa kuti koma delays since vanhu vakashaika zvinoda kuti paitwe way forward ka pfungwa dzake dzichiri fresh atipe nzira yacho kuti zvakafamba sei nekuti akaita dzimwe 10 years or 5 years ari kunoko achimboseva nyaya yefirearm ozoenda uko ku UK zvichandofamba sei time kainenge ichifamba justice isati yasevewa. Brigadier vati ivo aiwa guys hatigone kukupai information dzemukati asi ndo nyaya dziri kutaurika kuti achafanira kuseva for ose crimes akakomita. Vari ku UK uko vaburitsawo zvavanoziva pamusana pefamily iyi. Remember, these people were not living in isolation. Vati ivo, this man had a long history of physically abusing his wife. On one occasion, after amurova akatizira ku Zimbabwe, but he followed and apologized, though her father refused to support the reconciliation. Both held nearly identical professional qualifications in banking, fraud and money laundering, and during their separation, he subjected her to further kumurova nekumubata chibaro on one occasion, continuing the assault even as their 15-year-old walked in after vanzwa disturbance. Mwana kanoripota to the police, leading both to appear in court. It is now believed kuti akauraya mudzimai wake ne mwana wake mukuru on Thursday or Friday nekuti maoko avo anga akasungwa. Face ya mai was unrecognizable. While mitumbi yavo lay undiscovered at home, he took their young daughter to a play date on Saturday before returning later kuzomupedzisawo. When the victim's sister tried repeatedly to reach her, he claimed she was busy with the girls by the pool and later sent a text from her phone repeating the same line, but the sister knew her sibling well enough to sense something was terribly wrong. And though her initial call to police went unanswered, two neighbors eventually alerted authorities after noticing her usual daily routine had stopped for almost 2 days. Kurukunzi baba vakazoenda kuzopedzisa kamwana mudiki vabva kuplay date imikani. Both described her as a kind, good woman and her husband as dreadful. Investigators believe maurayiro akaita angari premeditated, as he had already bought tickets before miviri iya wanikwa. Rest in peace to the victims. We are utterly heartbroken. Vedweka ndo saka ndichitini vedwe kana marriage chinge ya degenerate musazame kusona mabotoro kana zvireva kuti buda mumbamo uchifamba neako makumbo iye kuzoburitswa neGreat Hope wonzi maruva pamusoro pako grocery mutrelamo azvifambi zvakanaka vedweka zvakauma. This is the most close to accurate information I've seen so far. I have somewhat of insider info, and this is consistent with what we've heard from the very close people. Vamwe vanoti marriage achievement, but vamwe vari kuti aiwa ndo patinotaura kuti haisi achievement iyi. It's a blessing from God kukupa munhu ane musoro une wisdom yekugona kusolva ma-issues in a nice way. Mari yaivepo, asi there was no peace pambapa. If you are married and you find your husband's weird comment about this case, ziva kuti you are at risk too. Cases like this bring to surface people's perceptions about gender-based violence. It's said that most men think that about women. Zvinokuratidza kuti tigere nemhondi dzisina chete kuwana an opportunity. Rest in peace, angels. Why do you always think varume ndo vari abusive? Why do you think wherever there is a domestic dispute, varume ndivo vari wrong? Ndeumwe ane muonero wake amene kuti ari kubvunzirei, asi iye achinyatsoona kuti nyaya iyi yatisvikisa panyaya yakadai.
chinonyatsa kurwadza ndechekuti kadiki aka kanotoenda nadhedhi kuplay date, ivo usiku vauraya vamwe, makuseni vomuka voenda nechidiki chisati chadiscover kuti pane zvaitika, vouya ikokoko vapedza kutamba naye voya vomuuraya. Guys, izvi zvika zvinotorwadza, zvinopinza chando charo mumabhonzo. Chiko naimi varume vazhinji vari busy akaura apa vana kana evidence yechiure chemukadzi, asi evidence yekuti uyu akauraya iripo, ndosaka asungwa havazvitauri. Apo ivo varume vacho vazhinji vari kuurira vakadzi vavo, so zvichireva kuti vakadzi vavo vakapusaka vanofanira kuvauraya pavanovabatira chiure. Muri vanhu vakaita sei? But anyway, ndo nyaya dziri mumastreets edzabvo kuna Tekina ari kuti iye anzwa inside information. Ameno guys kuti ichokwadi here kana kuti inhema, but this is all fabricated information. Hatizive kuti azviburitsa uyo anga ari mukati mema-investigations here kana kuti anga ari kunze kwawo. Tichiramba chingokupai zvinenge zvichibuda mumastreets umu, imimi muchipa judgment yenyu moga, takamirira kuti tinzwe kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Zvinhu izvi zvinorwadza. Zvakaitidza mukoma Mo Boys kuti vane information yakamira sei panyaya iyi. Ngogara akanga ane mabhururu ake ndiwo aiswera nawo dzonguva, aiti akabuda thank you very much kuku, obuda omboenda odzoka late achidhakwa vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana and so on and so on. Those were the last few days dzake kuti aitombobuda oenda somewhere odzoka dzonguva hadzoke and so on, and munhu anga achingofarira zvokuita sei zvokumwa ndozvaanga akutongoitawo. Aenda neboys rake raibuda achifamba naro vachienda kwakasiyana siyana. But a day before as nyaya yake yazosvika kumapurisa, that was going to be the last night yaiona hama dzake. Thank you very much mukoma Matthew. Anditi yaiona hama dzake ndo wanga uri musi wokupedzisira iwoyo, then obva angozviuraya and so on. So I won't dwell much about the issue yekuti akasungwa sei zvakaita sei, because it's more sensitive. The other part we cannot talk about it now and so on, because it also involves me. It may involve me, my presence at that time when this thing happened yokusunga kwake. So let's not talk more about that, Anditika, and we need to protect each other and so on. So musi wachona wazobatwa wachona iyoyo, that was the last night tanga tongoya uzoonekana nevanhu, the last day obva angoti obva angozvipfuura and so on. So after that vachimubata vachiita sei, I spoke to the guys from the Interpol, vanga vachitaura nevanga vainaye futi. Everyone is saying this guy is not a violent person. Even the police were saying they are used to deal with violent criminals, especially vanhu vanenge vane macases akadaya very violent, but iye zvaanga ari izvozvi zviringoratidza kuti ndo zvakaitika guys. And in terms of maona maziso ake ari red kuita sei, the guy has been crying all the time. He doesn't want to talk about what happened, and then I asked them kuti ari kukwanisa here kudya zvakanzi. Thank you very much Sacrifice Mariga kuti ari kukwanisa here kudya and so on. Vataura kuti yes vari kushamisika kudya, ari kuzama kudya, but he's heartbroken and he doesn't want to talk about the issue. Like the sister saw yesterday, amuudza kuti I'm very sorry to my brother paakaenda achindomona nesura tumuindisira chikafu, ndobva ati my sister yake ndobva yamuti pavaicommunicata naye vachifonerana before vaifonerana pamavideo call naye ovaratidza vana vachifara and so on and so on. So the sister mentioned to me kuti akamubvunza kuti but you know that I love you so much my brother, we always contact me on video calls and what if there was a problem you could have told me. And then his response, he was saying please don't talk about that, please, and he doesn't want to talk about that incident at all. Like how the sister explained to me kuti he's like a guy
guy are possessed maybe, like could ask Tomboda like to go on that. He just want to be himself and he just want to face the consequence. And Saka, this is the current situation. I'm still waiting for the attorney. I think most of the people, they want also to hear the official statement from the attorney. Mr. Chris, what is the way forward on the legal point of view? And remember I said this case is not about getting followers. And in my followers in now, guys, people, they know Mr. Munetsi already. And Saka, as is but this case in a public interest.